Right, muri yeZimbabwe makadi kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. So, ndinonzi DJ T1. Tiri kupfurira mberi nechirongwa chedu chemaprofita neng'anga wenhema. Ende tiri kupfurira mberi nekuwafumura. Nekuti inini pandakauya panapa ndakanyatsa kutaura weduwe ndikati weduwe maprofita neng'anga zvenhema ndo vazara. Handisi kutaura kuti hakuna maprofita echokwadi, hakuna ng'anga dzechokwadi, but maprofita enhema neng'anga dzachoka ndo wapa front page, ndo vakumberi. Saka wechokwadi wacho ndo wavharidzirwa, ndo wakumashure. Handiti muruzviona. Saka nyika yedu yazara nemaprofita neng'anga wenhema. Ndo handiri kutaura kuti aiwa chigemo chacho manje ininika nguva yese ndinge ndiri kuita tsvagiridzo ndichibva ndachimaster, ndichibva ndaona kuti aiwa chigemo chakagadzirwa ichi. Saka zvese zvamunoona zviya zviri kunzi neng'anga zviya tiri kubata, zviri kunzi nemaprofita zviya tiri kubata, vakomanaka hakuna chinhu chinenge chichibatwa paya zvinhu zvakatogadzirwa. So inini nhasi ndikuda kunyatsa kubuda pachena because munhu anogona kufungidzira kuti pamwe T1 ari ngotaura. Kana uchinge uri ng'anga kana muprofita wenhema, usandifonere kuti ndiise vhidhiyo rako papeji pangu. Handingakurudzire inini kubirwa kwevanhu nekuda kwekuti ndine peji kana nekuda kwekuti ndinoda mari. Ndinoziva kuti vamwe vanhu vachandiwenga, vamwe vazhinji vemasocial media vane mapeji vachandiwenga because vari kuzvitora ka vachindozvikanda kumapeji kwavo vanhu vachibirwa. Saka inini ndiri kutaura ndakachimaster chigemu ichi. Handichadi ng'anga kana muprofita anondifonera. Zviri nani kana ndikagara ndisina mari handife pane kuti ndikanda chivhidhiyo chavanhu vakanamirana papeji pangu, iwe wotora nhamba ipapo wofonera uko uchindobirwa mari. Hazvibatsiri kuti munhu ari kurwara achibirwa mari iye ari padambudziko. Handi muzviona. Munhu anotofa, munhu anosvika pakutofa kutonzi munhu afa but abudisa mari 400 yaendesa kumuprofita wenhema. Enda wasi kuchaja mari dzekutamba, wari kuchaja mari chaidzo. Kune vamwe vanhu wakamwirira chiprofita so zvekuti ndikamuudza kuti kune maprofita enhema neng'anga dzenhema anogona kutadza kundibhilivha. But inini ndiri kutaura ndakachimaster chigemu, ndakachiona. Zvese zvavanoita zvinhu zvinobatwa zviya zvine mazino akadai so ndezvekusona, zvinogadzirwa zviya vanotosona kutotunga wachiisa zvimaropa mukati. Chikabatwa so unofungidzira kuti pabatwa chinhu chechokwadi iwewe. Wanyeperwa asi waburisa mari. Zviri kupera dambudziko racho riri kupera here? Harisi kupera. Saka tiri kuenda kupi nenyika? Hapana kwatiri kuenda. Saka nhasi ndauya inini kuti ndikuudzai kuti wakomana, maprofita neng'anga dzenhema wazara munyika. Musangobhilivhe wanhu wese ngoti nhamba dzaona pasocial media wakutofona sekuru uda kubatsirwei? Chaunoda kubatsirwa uchibirwa mari. Vhurika brain. Mwana weZimbabwe vhurika brain. Saka ndikuda kuti mumboteerere audio. Handiti ka audio yandikuda kuti muteerere ndiye mumwe mutsigiri. Handitomuzivi. Handitozivi kuti anogara kupi, akadi ndiani, zita rake ndiani. Handitomuzivi. Akaona chirongwa chatakaita last time achibva ati mukoma T1 ndaishaya kuziva kuti ndinokubatai sei. Chirongwa chamaita icho ndachifarira because inini ndenge ndiri mazviri ende ndinoziva matactic ese, utsotsi hwese hwemaprofita nekubata kwavanoita zvinhu zvavanogadzira ndakukuziva. Handitika but musati manzwa audio iyi, handitika kune vamwe vanhu vanogona kundishora kana kuti vamwe vanhu vanogona kuisa makomenti vachituka. Handiti ini handisi kurambidza munhu kubhilivha zvaanobhilivha. Kana iwe uchibhilivha zvaunobhilivha izvozvo, bhilivha izvozvo kuti no muprofita wako ndeve chokwadi, handisi kukurambidza. But inini ndikuda kubatsira vamwe vanhu panguva inoyi wari kubirwa mari nemaprofita neng'anga. Handitika umwe munhu zvaanoita anotoenda pang'anga wobva ati sekuru tarwarirwa onzi bvisai mari yakati. Handiti umwe munhu anosvika pakufa. Munhu achisvika pakufa paipa yobvunza ko munhu azofa sei sekuru? Nzoti makanonoka kubvisa mari. Takagononoka kubvisa mari sei? Saka imimi sekuru, imimi usekuru hwenyu hamugoni kubatsira munhu asina mari. Mari ndo yamunoda. Madii kutanga mabatsira munhu ozokupai mari ka munhu apona, kana kuti hama dzounganidza mari dzokupai mari munhu achipo ari kurarama. But unonzwa kuti hanzi wakanonoka kunza mari yasekuru ndosaka munhu akafa, wakanonoka kunza mari yemuprofita ndosaka munhu akadai. Matadza nei kutanga mabatsira munhu? Kana uri muprofita wechokwadi tanga wabatsira munhu pasina mari, pasina sendi. Kana uri ng'anga yechokwadi tanga wabatsira munhu pasina mari, pasina sendi. Munhu opona wopiwa mari yako. Because munhu agare mugomo, agare musango, munhu anotogara pamba. Wochienda monyorerana maadresi everything zvese. Munogara kupi munhu wengenda kumubatsira apone, kana apone uzondipa mari yangu. Toziva kuti uri muprofita wechokwadi. Ndo zvinhu zvatiri kutaura izvi.
kwete kungoti mari after mari, tipe mari, ng'anga mari, muprofita mari. Uri muprofita rudzi wakatumwa nani? Zvamwari zvacho zvakubhadhariswa zvekudaro zvekubva zvati munobva mauraya vanhu muchivabira mari zvakadaro. Apa handina mashoko akawanda. Wakumbokomenda wachituka. Anyway, kana muchikomenda muchituka, it's fine, handei. But ini ndiri kuziva kuti mashoko andiri kutaura achabatsira vairi vatatu. Iwewo haasi kukubatsira bhozi hausati wasangana nazvo. Asi mashoko andiri kutaura panapa achabatsira vairi vatatu. Saka ndoda kuti mumbonzwe audio yamadhawa. Handiwaziwi, but atoriwo mutsigira akaita kunge iwewe. Saka kana iwewe uchikwanisa kuuya, tinokuda. Uya uine ako makomenzi aunenge uinawo. Tonzwa kuti makomenzi ako acho akamira sei. Uya nawo kana utori nematactic uchiziva kuti maprofita ari kuba sei. Tipe, because isisi tiri kutoita tsvagiridzo. Izvozvizvi pachirongwa chiri kuuya ichi. Handitika chirongwa chiri kuuya ichi. Takuburitsa ma-V11. Because tinawo. Tichaburitsa ma-V11 panapa muchiona mavidhio mabatira aunenge wachiita zvinhu, matactic aunenge wachiita, marongero aunenge wachiita. Zvese tinazvo takazviunganidza. Ende hatisi kumira tiri kufambira futi nyaya dzacho. Tichazviunganidza pano. Saka ndambotiteererai audio. Audio yakakukoshera hama yangu. Iteerere kusvika yapera. Saka ngatimbonzwe audio iyoyo. Makadi yenyu mukoma T1. Tiri kungoona nyaya dzinenge dzichinetsa dzichipisa social media. Ndikati regai ndimbokurukura nemi zvishoma. Nemuziviro wangu wandinozviita. Nekuti ndiri kuona vanhu munyika vasi kugona kuti vabatsirwe navaprofita vachipona, kana kuti vagone kukunda pane zvavanenge vabatsirwa nevaprofita. Ndinoona kuti kana munhu achida kuti abatsirwe, kana kuti munhu afamba kuvaprofita, vavariro yake inenge iri yekuda kuti apone, nhamo ipere, matambudziko apere. Asi kwekupedzesera tinoona kuti matambudziko aya haapere, asi vanhu vanenge vashingirira kusvikira pekupedzesera, pekufungidzira kuti saka apa tapedza dambudziko. Asi vozongoona kuti matambudziko vanawo haapere, matambudziko anoenderera mberi, asi vo vachifungidzira kuti takasvika palast point yekuti tabatsirwa. Regai nditaurewo zvikonzero nemuziviro wandinoita. Ini ndiri kutaura ndaive ndiri mukadzi womuprofita. Ndaive ndiri mukadzi womuprofita, muprofita anosvitsa vanhu palast point yacho yekuti vanhu vanofunga kuti tabatsirika. Last point yevanhu vanofungidzira kuti tabatsirwa kusvika pekupedzesera ndevaya vanotora muprofita vachimutibata zvinhu. Anditi ndo vanhu pavanofungidzira kuti apa tapedzesera pekupedzesera, ndo paperera dambudziko redu. Asi vozongoona kuti zvinhu izvi vazviitisa mumusha, vabatisa zvinhu, vanozongoona vachingoramba vachifa futi, ivo vachiti takabatirwa chikwambo. Ndati timboonesana ipapo nenyaya yekunzwa tsitsi, kuti kune vamwe vanenge vasina ruzivo. Nyaya iripo, ndichatangira kure. Nyaya iripo ndeyekuti munhu wese panyaya yekuti kunamata Mwari haina madoubts. Munhu wese anonamata, ichokwadi. Munhu wese anonamata Mwari, mumweya nemuzvokwadi. Asi chinhu chinozoita kuti tizoona kuti munhu akushandiswa naSatani, ava vasisiri Mwari, anenge asvika pane mamwe mapoint anosvika akaita saiwaya ekuti asvika pakuti akubata zvinhu. Ndipo panotangira Satani ipapo. Munhu wese anonamata kuchechi, ndidzo dzichechi dzemweya. Munhu anonamata, Mwari vanomupa chipo chemweya mutsvene, wobata pamunhu, munhu otanga kutaura nendimi. Ipo paya panotanga munhu kutaura nendimi,
takatarisa divi revanhurume ndo panotangira wori, ndo pavanotangira kubatwa naSatani. Ipapo nekuti Satani uyu kana achinge avabata vanotsvaga masimba ekuti vawedzere. Kana vawedzera voti taakubata zvinhu. Handiti vaakubata zvinhu, nyaya inenge iripo ndeyekuti anenge akudawo kuti awanewo mari yakawanda. Saka ini ndiri kutaura pano, ndakagara mazviri zvinhu izvi ndakagona kuzviziva zvose ndikazvinzwisisa. Inini ndakanga ndakaroorwa nemurume muprofita. Munongoziva kana wadiwa unosvikira pakuudzwa zvese. Nyaya iripo pachiprofita inodai so. Chiprofita chechokwadi chiriko chekuti munhu anotoprofita nesimba raMwari anotoprofita ichokwadi. Pane nyaya, pane question mark, ndeapa panozobatiwa zvinhu. Ndakagara nemurume aiprofita gomo ibva apa enda apa. Kana ndichidaro unofunga munonzwisisa kuti ndinorevei. Murume uyu waiprofita zvekuti chinhu chinotanga kuti vanhu vagone kuzvipusha kuzosvikira kwavanofungidzira kuti tapedza matambudziko. Handiti vanenge vatangira pakuti vanenge vaprofitwa. Murume wandaigara naye aiprofita zvekuti munhu akangosvika apa aigona kutaura mazita 4 evanhu evana vawakazvara, toti ndimai kana nababa vanogona kuprofitwa vachiudzwa mazita evana vavakazvara nemafambiro avo kuti kunotanga ningi kwouya ningi kwouya ningi. Zvinoreva kuti ichocho chiprofita ichocho ndo chinodhonza vanhu kuti vazoitwa yese nemuprofita kusvikira kwekupedzesera. Ngatitaurei mhando dzatiri kuda kutaura dzechiprofita. Kune vaprofita shuwa vanotumwa naMwari vanotongoprofita chaiko. Handiti. Chechipiri kune vaprofita avo vanenge vakanowedzera kun'anga. Vaya vanonzi vanenge vakatemerwa musoro wegora wekuita fembera wafembera. Ukasangana nemuprofita wefembera wafembera akatemerwa musoro wegora, anokunhonga zvinhu zvese zvekuti wega unogutsikana kuti pana pandaprofitwa. Asi nyaya iripo ndeyekuti kuprofita kwaakuita ari kuziva kuti apa zvandatanga apa iwewe uchabvuma zvimwe zvinhu zvese zvichienda kumberi. Inova ndo nyaya yauraya vanhu mumamisha. Maprofitwa kudaro, izvi zvaprofitwa ndezvechokwadi mazvidayira kuti Yemen. Kune zori nechimwe chiprofita chinokonzeresa kuti chitsvage mari pamuri. Zviprofita zvakaita saizvozvo ndezvekuti ndiri kutoona hapana mwedzi panenge pafa mumwe munhu. Ndiri kutoona zvakadai so pane zviri kutokonzeresa 1 2 3. Ndiri kutoona accident. Handiti hatina kuti accident adziko dzaMwari dziriko dzinogona kunge dzichida kuitika. Handiti. Asi idzi accident dzakutoprofitwa idzi ndedziya dzekuti itai chop pane zvandakutaurirai. Saka zvinhu izvozvo vanhu vakaprofitwa zvinhu zvakafanana naizvozvo kuri kutofa munhu after 4 days. Handiti zvinoita kuti vanhu vamhanye pakanzarwa panonzi saka pane zvimwe zvandakufana kuti ndiite sei ndimboita. For now chimbofana kutenga ijira, mirai nimbofana kurisunga. Handiti izvozvozvo zvinhu zvekuti muite chop ende musarege
kuita zvaari kutaura muprofita. Handiti kukapera chikamu ichocho, kune chimwe chikamu chinouya chekuti pari kuda kutoti patobviswa chikwambo chacho chinoda kutouraya vanhu pano. Ndaona ini 3 months panapa panenge patofa vanhu 4. Chiprofita ichocho ndechekuti mukasire kuita zvinhu zvaari kuda, nekuti ari kuda kutorova mari ipapo zvechop. Saka zvinhu izvi zvikafamba zvakadaro, vanhu vanobvumirana nazvo. Handiti zvese izvi zvandiri kutaura ndakaona zvese izvi zvichiitika. Ndinoona kune vanhu vakawanda vachiri kutobhirivha mazviri kuti tikadaidza munhu anombotibvisirawo zvinhu. Handiti inini ndangouya kuti ndingobuda pachena kuti zvinhu izvi zvaitiwa ndiripo. Vanhu vanozvibhirivha kuti chinhu chikabatwa hanzi icho chinhu chaicho chabatwa pano, asi kumashure kwacho vanhu vanozongoona vaine ngori nematambudziko achifamba achienda kumberi. Zvinhu izvi zvamunoti zvabatwa izvi, pabatwa chikwambo, hanzi pabatwa chii, chidhoma chii, zvinhu izvi ndaigara nazvo mumba. Ndine urombo kutaura zvandiri kutaura izvi. Zvinhu izvi ndaigara nazvo mumba. Handitaure taundi yandaigara, asi nyaya iripo ndeyekuti zvinhu izvi zvaisaitwa nemurume wandaigara naye ndega. Zvinhu izvi vaitopanana nevaprofita vetauni yaiyoyo yandaive. Handikwanisi kuti ndiidudze, uyezve handisi kuda kutaura mazita. Vaprofita vanotopanana. Vaprofita vese vanenge vari tauni 1 vanozivana vese kuti apo pane muprofita nhingi, apo pane muprofita nhingi, apo pane muprofita nhingi. Vese vanofamba vachibata zvinhu vanenge vachitozivana vese. Saka zvavanoita vanhu ava, vanotokumbirana zvinhu izvi. Vanotora chinhu chiri kuenderana nechaakakuprofitai. Akati pamusha penyu pane chikwambo, vanoziva dende ravanenge vachipanana rinenge richienda richinobatiwa, rinonobatiwa kumba kwaanenge achienda kunobvisa. Akadzoka osikodzorerawo kumuridzi wacho, mangwana chinokumbirwawo nemumwe. Izvi zvaiitiwa mumaziso angu, vanhu vachitokumbidzana zvinhu izvi zvichitofamba zvakadaro. Pane pandinoda kuti ndikutaurirei. Kana muchida kuziva kuti vaprofita vanobata chinhu chekusona, zvinhu izvi zvekusona izvi taitoenda kunozvitenga kumbare. Handichataura hangu kuti papi chaipo. Ndokwazvinosonewa. Kune vanhu vanotoita basa rekusona zvinhu izvozvo. Zvinhu izvozvo kunotengeswa zvinhu izvi kunototengeswa kunyangwe nenyoka chaiyo. Pane zvimwe zvandakuita ndichikanganwa nekuti pane nguva yakareba yekuti sanenge kana iri nyoka. Pane pavanonama, vanoita sekuti vanonama muromo wenyoka nebubblegum. Pane kakukanganwa kandakuita ipapo, but kunyangwe nyoka dzinotengeswa ikoko, dzinototengeswa ikoko. Saka kana muchida kuona kuti muprofita ari kubata chinhu ichi, zvinhu izvi hazvina kumira zvakanaka. Zvinoita muprofita kana achienda kunonobata chinhu, achienda nacho, anoenda akachiisa mukati metrauzi rake.
Kana muchida kuona kuti zvakare chinhu ichi pano pari kuitwa feki, makamboona here kuti vaprofita vese vanokubatirai zvinhu vanoenda kunozvibatira mubhedhuru? Vakanozvibatira mubhedhuru, nyaya iripo ndeyekuti vane vachida kuti vachibate vachisumudza metiresi, vachibata pamagumbezi. Paanenge achitobata achisumudza metiresi achibata pamagumbezi pepe, ndo paane mukana wakavhariridzika wekuti achisvotore mutirauzi rake. Handiti obva atochibata, kana kuti anoenda kunochibatira muwodhiropu. Anenge achiitira kuti angowana 1 minute kana kutongoti 1 second yekuti achisvotore akabata-bata hembe dzaanenge azvuva muwadhiropu. Ndo mafambiro avanoita kana vachitora zvinhu zviya. Iyi imhando yekutanga yemabatirwo anoitwa zvinhu. Kune vamwe vechituwo, imwe mhando yechipiri yemabatirwo azvinoitwa. Kune vanenge vakanyatsogadzirwa zvakanyanya, vaya vamunoti vanenge vakabikwa kuMozambique, vakagadzirwa nemishonga yakasimba vaya. Avo ndivo vaya vamunoona vanouya pamusha vachiti ndida kubata zvinhu kunyange ari masikati machena. Vototi ndibvisei hembe, zunzai zvese, oti ndasara neshoti ndakuda kubata chinhu manje. Vanhu ivavo vane vakagadzirwa zvine mashiripiti akasimba ekuti akatanga kutaura nendimi dzake ipo paya, anobata chinhu chekusona chaasiya kumba, zvekuti hakuna kana munhu wani anoita doubt, but ndo chete magic dzinenge dzaitwa ipapo, dzekuti chinhu chaanenge asiya kumba ndo chaanobata ipapo. Vapedza kubata zvinhu izvi, mukada kutarisa kuti pese pamunobatirwa zvinhu izvi, makaona here kuti havambobvuma kuti paite 30 seconds chinhu chiya makachitarisa? Vanobva vati pane mweya uripo, mweya iwoyo ungatosara panapo uchitenderera, isai chinhu, takurai chinhu. Handiti ipo paya pane pachivharwa kuti vanhu musanyanye kuongorora chinhu ichocho, because chinhu chiya chine musono, asi musono uyu pauri unenge wakawanda. Vanhu vanogona kuzvisona vanogona kutozvisona nekuti musono wechinhu chiya unenge wakawanda pachiri. Pouya paya panonzi chinhu chabatwa chakabva charutsa ropa, nyanga yabva yarutsa ropa paya, nhau inenge iringoripo paya ndeyekuti munyanga muya kana kuti muchinhu chero chii, chimbeva chinenge chakaitwa sei, hameno zvachiri, mukaona pavanobata chinhu chiya vanochidzvanya nekuti zvinhu zviya zvakasonwa zvakanaka, zvimwe zvinotori nema like lead rinenge richitozonovhara chinhu ichocho, zvekuti zvinoitika pachinhu chiya achiziva kuti ndiri kuenda kunobata chinhu ichi, anochidira marasberry mukati. Paanochibata paya vanogona kuisa raspberry riya vovhara nebubble gum rakadyiwa riya, rinovhara kumwena kwacho kwechinhu ichocho. The more yaanongobata anodzvanya chinhu ichocho, chinobva chadonhedza madropu emarasberry. Handiti imimi mobva magutsikana kuti chinhu ichi chabva chaburitsa ropa ndo changa chichiuraya vanhu, asi aiwa zvinenge zvisiri saizvozvo, zvinenge zvisiri zvaizvozvo. Pane pamwezve pandakuita ndichinokanganwa,
pekuti chinhu chikabatwa pane chimwe chinhu chinogona kuita kakumuvha kana kakubhamba. Ndakuita ndichikanganwa. Pane mashandisiro avanoita mujatrofa. Munoziva munonzi mujatrofa, zvimaruva zviya zvinogara zvinodyarwa nevanhu pamusha zvakatenderera zviya zvinonzi mujatrofa. Ndakuita ndichikanganwa mashandisiro avanoita chimujatrofa ichocho, zvekuti chinhu chikabatiwa apa chinogona kuita kanenge kakubhamba like zvekuti imi munobva mati chinhu ichi chipenyu, asi chisiri chinhu chipenyu, chiri chinhu hacho chekusona. Ndiri kuti ndingokubatsirai kune vasinganyatsonzwisisa nezvazvo. Chinoita kuti vanhu vagone kuzara pamachechi, aiwa, izvo zvinhu zvese izvozvo, zvimwe zvinhu zvekuti vanenge vakangotaurirana nevanhu vechivanhu, vanenge vaine zvimwe zvavanenge vakavapa, zvekuti vanhu vanogona kuzara pachechi. Pazara vanhu pachechi, pane vanhu vanobatiwa nemushonga iwoyo unenge wakaiswa pachechi, zvekuti mukatarisa mamuri kunamata, munoziva here kuti kune vanhu vanovimba nemuprofita vasingade kunzwa kunyange paanotaurwa, vekuti kana zvikatonzi nhasi muprofita arara naamai vake, kune vanhu pachechi vekuti havafe vakamubvumira kuti azviita. Zvinhu zvese zviya zvinopindirana nemishonga yaanenge akanogezeswa, nemishonga yaanenge akatemwa nyora. Inoita kuti kune vamwe vanhu vasingakwanisi kuti vazoti munhu yeye akaipa kunyange zuva rimwe chete, kusvikira mhiko dzake dzazotofumuka. Ndo maziviro ese aya andinoita panyaya idzi. Saka dambudziko riri kuitika nderekuti vanhu pavanenge vatora munhu paya akavanyepera kuti ndabvisa chikwambo chepano, handiti zvinhu izvi zvinoita kuti munhu chaiye shuwa anga ari muridzi wezvinhu izvi, anga ari muridzi wechikwambo, agone kukupedzerai, because muridzi chaiye wechikwambo anoziva kuti changu hachina kutorwa pano. Asi dai takawana, chishuwiro changu chinoti dai tanga tawana mumwe munhu wacho chaiye akaromba, anogona kuti ambouya akambotitaurirawo nyaya dzavaprofita vanenge vachiuyawo pamusha pake vachiti vatora zvinhu zvake, kuti iye zvake zvinosara sei. Handiti inyaya yekuti munhu chaiye akaromba anoziva kuti uya asvika panapa hana simba, changu achisiya, asi anotosiya vanhu muchitobhadhara muprofita yeye, otobuda muprofita yeye achienda. Asi munhu wacho chaiye anenge akaromba anenge achizviziva hake kuti uya hana simba, inini changu achisiya, kana kuti changu inini hana kuchiona. Ndo muraramiro watiri kuita vanhu, zvekuti tikazvitarisa pamwe pacho vanhu ndo vari kuzvipinzisa padhenja, nekuti vanodaidza muprofita vovimba naye, vofungidzira kuti dambudziko redu rapera, vasiri kuziva kuti kwete, kutora kwavaita muprofita kwatozopa hasha munhu anobata-bata kuti agone kutozotokupedzai, nekuti munenge matora muprofita haana chinhu chaanotora. Kana muchida kuti mubate chokwadi pane zvandiri kutaura izvi, nofunga mune vaprofita vamunoziva shasha dzinoti isusu tinotora zvinhu, but makamboona here kuti mukaenda kune muprofita ye mukamutaurira kuti muri kuona here pamushapa pari kudiwa munhu anotora zvinhu, but nyaya iripo ndeyekutoti zvinhu zvavakaromba pane bere rinoswera rakagara pamba ipapo, handiti pane shato inotogara zvayo mumba yakatongogara, handiti mukati muprofita uya handei,
ndo zviripo pamba paanzouya uzvitori. Anoramba, anotiza, anoziva kuti imimi matomuudza kuti pane bere riri kutoswera rakagara pamba. Saka zvoreva kuti paachabata zvinhu anofana kutotora bere iroro. Ende uyezve munenge matomutyisidzira kudhara. Saka haabvume. Muprofita anoda zvaaprofita iye, imimi mozvibvuma. Kuti maprofita nyoka, tinomborota nyoka. Pamunongodaro chete munenge mafadza muprofita zvisingaiti. Mukati tinotomborota nyoka, munenge mamufadza zvisingaiti. Anenge akuziva laini rekufamba naro, kuti akusvitsei pakuti mirai ndinoibata. Pari kubatiwa zvinhu izvi, zvinhu zvakawanda zvose zvinobatiwa. Hapana chisingauye navaprofita. Vakaona kuti munenge muri family iri tight, vanogona kuya kuzocherera manheru. Kana kuti vanofamba vari 2-3, pane mumwe 1 achakanda. Ndo muitiro wavanozviita. Vanenge vachifambidzana nekuona kuti family yacho muri kumbotaura muchiti chii pavanenge vachikuprofitai. Izvi ndo zvinoita kuti vawane strategy yekuti vaisvike nayo pamusha penyu, vaone kuti vangatore zvinhu izvi sei. Mukangoona zvinhu izvi zvabatwa, makuda kuchiona kuti pano tashanda nemunhu wefeki. Zvinhu izvi zvikabatwa, zvinonzi mweya wachona wechinhu ichi uri dangerous. Hausi kuda kuti tichipisire pano kana munzvimbo ino. Ndipo paya pavanokuudzai kuti chinhu chida kuenda kunorasirwa kunzvimbo iri kure. Nzvimbo iri kure iyi muchanzibvisai mari yebhasi. Mapedza kubvisa mari yebhasi, muchanzibvisai mari yekunorasirira chinhu ichi. Handiti wani wachona achazama, achanamata otaura nendimi. Ataura nendimi kudaro. Achaita sekuti anohaka. Kana ahaka achati tahaka mweya wechinhu ichi. Otanga kukuudzai kuti panoda kurasirirwa nemari yakati. Chiri kuda kurasirirwa kunzvimbo, kubako renzvimbo yakati. Zvinoreva kuti mari yese iyoyo mukazoiwekerwa inogona kusvika kumari inotenga mombe. Ndo mudyiro unoita maprofita. Vakatora chinhu chiya vakachiisa mubhegi, vari kutodzokera nacho kumba. Ndakararama mazviri zvinhu zvandiri kutaura. Chinodzoka kumba. Mutaundi yandakagara, vaprofita vese vaikumbidzana zvinhu izvi. Ndaitoziva maprofita etauni yese, zvekuti vamwe vaiuya vachichitorawo kumba. Mumwe oendawo noisawo kune mumwe, vachitenderedzana, vane vachitora zvinhu zviri kuenderana nezvaakaprofita kwaari kuda kuenda kunonotora. Saka ndati ndingochenjedzawo vamwe vasiri kuziva kuti zvinhu izvi zvinofamba sei. Ndo mafambisiro anoita zvinhu izvi vaprofita. Kune pamwe vanhu vanoona pachibatwa zvinhu, especially pamachechi. Pamachechi epostori usiku panobatwa zvinhu. Nhau inenge iripo paya ndeyekuti dhiri rekuti pari kuda kubatwa zvinhu riyari rinotangira pakuprofitwa. Panoti chechi chitanga, pavanhu vanenge vaine gemu iroro vanogona kunge vari 4. Panowana wani wava anoti ndaratidzwa chakadai pano. Mukati gare gare, after 1 hour 2 hours, panotaurwa futi chimwe chiratidzo chiri kuenderana nekuti pamushapa pane chinhu. Zvadaro
vanenge vakataurirana zvese nenguva yavachada kuzobata chinhu. Kazhinji kacho nezvavanoita mumachechi aya, kana vachida kubata chinhu vanoti vo vanoda kubata chinhu kuma 3 am. Saka mukaona dzakungonoti kuma 1:45 vanenge vachitotarisa nguva kuma 2:45 pane wani wava anogona kutanga kubva ataura nendimi, achitanga kutaura nendimi dzisingaperi. Mumwe wava anobva aimba zvekuimba zviya, achiimba. Pozongoramba pachitaurwa nendimi. Mukatarisa timu iri rinotanga kupinda mumoto richitsika moto, richibuda richipinda muchitsika mumoto richibuda. Robva razongobuda mumoto imomo, rakananga kumhanya, vamwe vachinohedha dzimba, madhoo achivhurwa vachipinda mumba, vatotanga basa. Ipo paya vanenge vakarangana kuti uyu ndiye achakanda chinhu. Vakadaro vanomhanyira mumabhedhirumu vachinonosumudza mapiro. Paanongobata piro paya mumwe anenge ari mudhuze achitotaura nendimi vachiita sekunge hapana kutomira musha. Mumwe achibva atambidza munhu wavanenge vakati iwewe ndiwe unozobata nekuti ndiwe muprofita anotyisa pano. Ndo mufambiro wavanoita panyaya idzi. Saka mukaona zvinhu izvi vabata chinhu chiya vakauya nacho pachechi panenge paine vanhu, chinongosvika chichiita unge chinhu chiri kutyisa, akachibata akachidzvanya, achisvika achinyepera kudonha pamberi pevanhu, obva achikanda mudhishi. Vamwe vachona patimu iri vanenge vakatogadzirira zvese, ndo vanenge vatoti mhanyai torai dhishi, isai mvura zvese, ndo gemu rese rinenge rarongewa masikati. Pobva pabatiwa chinhu chiya chakabatiwa, izotarisai muone hapapere. Havabvume kuti papere kunyangwe 20 seconds vanhu vakachitarisa. Chinenge chatonzi ngachitotorwa, ngachiendwe nacho, musachipise, nekuti mukachipisa chine mhepo futi, mweya wekutsva iwe uri kudzoka pano. Saka chinhu ichi chinoda kuti chiende kunonoraswa, chinoda kuenda kunoraswa kumadziva, chinoda kunodai. Mukatarisa patimu iroro revanhu ivavo 4, vamwe tu vachoni ndo vanobva vanzi iwe newe endai munonorasa chinhu ichi. Izvezvi kwakutoedza chida kuraswa kumadziva nguva inei. Chinobva changotorwa, vanhu vaya tu vanobuda, ndo vanenge vachitodzokera nacho kumba. Vamwe ava vosara vachipedzesa chechi. Saka zvinhu izvi zvakadai so ndo zvinhu zviri kukonzeresa kuti vanhu vasagona kupona. Vanhu havasi kugona kuti vapone kana kuyambuka. Vanhu vari kuramba vachitorerwa pfuma yavo ichienda vachifungidzira kuti tabhadhara mombe, saka kureva kuti dambudziko iri rapera. Asi aiwa, hapana zvinenge zvamboitwa paya. Saka kana mumusha menyu muine munhu ari kubata anenge atogumbuka chaizvo nemashiripiti ese anenge achimboitika, munoona kuti vanhu vanoramba vachingofa. Handina kuti vanhu rambai vaprofita, aiwa, asi ndakupai chenjedzo apa panoti muri kubatirwa zvinhu apa. Mukaona vaprofita vamuri kunzwa kuti anga ane kwaangaenda angaenda anobata chinhu but adzoka haasi kugona kutaura abva azofa, handiti nhau inenge iri paya ndeyekuti anenge anotangirwa nezvepo zvechokwadi zvinomutangira. Ndo nyaya inenge iripo paya, anoenda kunonotangirwa. Zvakafanana nekuti wasvika pamusha une mumwe murume, kune vamwe varume vasingajairiki, handiti uri kuda kuita ruzha pamba pake, akakutangira nedemo, iwewe ndio unofa, handiti ndo nyaya yakafanana nepapa. Muprofita anogona kuenda akavarairwa achifungidzira kuti
ndo zviya zvandangojaira zviya zvekuti ndinosvika ndozobata changu chekusona handiti ndodzoka. But muromberwa unenge wakaitwa pamusha waanenge asvika unenge uri werumwe rudzi. Anogona kusvika ipapo otanga kutaura nendimi. Paanotanga kutaura nendimi anenge atodaidza zvinhu zvepo zvechokwadi. Zvinhu zvepo zvototora action. Zvinenge zvatovhunduka kuti chii chiri kuda kuitika pano. Handiti ndo zviripo zvamunozonzwa kunzi muprofita iye ari kungoti iye mumaziso make akaona sekunge shiri yakamumara. Handiti ndo nyaya iripo. Saka muprofita anenge akurirwa zvese nemishonga yake yaanenge akatemerwa nyora, anenge akurirwa nezviripo. Saka anogona kungobva pamusha iwoyo akaneta, asi achinosvika kumusha kwake anonofa. Saka tati tingoonesana panyaya yevari chiri kubvuma kuti ivo muprofita anobata chikwambo chepamusha, mukatozosara muchigara zvakanaka muchiti takatorerwa zvikwambo. Aiwa, hakuna chikwambo chinotorwa nemuprofita. Kunyangwe tikada kuti handida hangu kuti ndipinde kunyaya dzekuti nditaure pamusoro pen'anga handiti. Asi tikada kutarisa kunyangwe kune vatinoti n'anga. Kune mapercentage en'anga dzingagone kutora chikwambo chaicho chechokwadi, asi the rest havachitori. Vanogona kugara vatomirira kure, vanogona kugara vati havazvikwanisi. Asi kuti vaprofita vari kubvuma kuti tinotora, iri nhau yekuti vari kuona kuti ndo panoitawo kuti vadyire mari. Nofunga pane zvandataura vamwe vachagona kuzvinzwisisa.